Wait, I'm grow up in Harare and I'm Hararians. I grew up in Harare. The chief commander from ZDF Zimbabwe Defense Forces. Ryan from Harare. When Miramdara. Miramdara. Miragan, what are you? So, what is Harare? Tatoka sekuto padu pategeswe woka zvakanaka woka tikataiwaka tudatipise marara takubatsirawo vaberekiwo kuti vatengesewo pakanakawo asi vari kuita uyanga tikabata honye dzewaiti dziya havachatipawo muripo wedu ndicho chichemo chatinacho muno muzone 4 Tina Ryan from Harare. Tinowabatsira nekuti ivo havadi kubhadhara muripo. Ryan. Bvunzai my questions, boys. Ryan. Yo, uda kuitirwe iwe. Eni chandiri kushuwirawo ka semunhu akubatawo basa rakanaka. Ndoda kuti vandipiwonewo. Uda kuonekwa sei? Uda mari, uda hembe. Chero vakandipa mbatya nebhutsu. Bhutsu yakaita sei? Chero. Fanzi neitani? Yes. Kumukadzi waru. Ndakanga ndakarorawo ka tikasiyanawo semunhuwo ka vanhu vanorambana. Varamiro. Saizo ugara kupura. Ndinorara munoitwa meeting yeZANU-PF. Mubimo. Bondi. Unogara ubondi. More place and ubondi. Ino zone 4. So wajikasadzira. Avasati havandipe ndimira nditokumbira vanondinyima basi ndichinonga marara. Asi utorida sadza. Ndiri kurida. Piwa sadza. Ndipe sadza. Uya 5 na. Mama, kumbira sadza. Madza tipire Ryan sadza. Kumbira sadza. Hapana mbiwa 5. Kumbira sadza. Abudisa 5. Taura Ryan, enter. Vanobva kuEkweti. Vamwe vachibva kuMbare. Ino haisi Mbare. Munogara maminista nemaambasadha muno. Uchapa hausi kudiwa. Uchapa. Une hasha mwangu. Ane hasha mfezi. Keep Zimbabwe clean. As you can see, Trukurama Zimbabwe, we are saying that it's a new environment with new everything. But then we have the likes of Ryan, asina kana hembe, ana kana chikafu. Yet the Zimbabwean government is saying that a budget, they're including kuvaka 3,000 schools. But responsible citizens like Ryan are kunonga marara to legislate. Tese tinenge tine the 2030 vision goal, we should be a world-class vision. But then how can we be a world-class vision? Mune marara. We have to recognize people like Ryan. So we're crying out to the government, could you please, one get us Ryan. Thank you. That's why you know this one is a Zimbabwe. Zimbabwe. Inyika yedu. Tomara panapa patenderwe mavideos vanhu vari kutocomplaina. Twitter zvara yeye Twitter akadini. Nayi. Twitter yeye mtoro.